Muitas vezes. A Mulga! Tauya pano ma citizens. Ndofunga tataura ne masecurity. Tati isu tiri kuda kuona ma representative epano pa embassy. So that tivape tsamba yedu yatinayo. Tine chinyuto chatinacho chekuti ma British how come vanoda kufanda Robert Mugabe chimende chiri kuti dzvanyirira vanoda kuti vachipe mari ndivana kuramba chichiti dzvanyirira zvakanyanyisa so tamirira iko zvino kuti vauye kana vasina kuuya tinodhila nevari pano toona kuti vaita kuti vari vatiri kuda vauye tiva address hatina kuuya nehondo tauya in peace ende tichadzoka zvakare murunyu British gare gare kwa pa Mario kana tshimane nzana gatife kwete kuti be mari be kuti gati kuwa kuti ba venda ngambo puwa Mario jo wadi jo away my citizens away away my citizens away we have come here to present a petition to you. To present a petition to you. We're not doing it. Yeah. So it's all lies.